mwangu yanga akambonipa bhukuru saka tikaya mudara akataiwa mukadzi wangu ndinomuda ndichatora mhuri yangu kubva paangopera uyo uzotikora yaenda ndinodzoka kusatini auna kudzoka ichikomana zvakataurwa panonodaro pamusoro chakamira Sulayo mutakambo sendra message kadawira kuti takudzokerana ndachikumbira kuti modzimisa maintenance yamwe makanyondesa takaendesa kufona iwe mfana usandiwestere nguva mukadzi unomuda unomuda asada zvomake munomu hatiti tikunyara ichipuroka matinoda kutonga nyaya munomu zvakuzoda kutora advantage nekuti uri hama yangu hazvishandi vanhu vese hama dzangu pana siri hama yangu andada kuzotonga munhu anga sisi bhudhi vana vangu vasiri ndisisi vangu ndisekuru mese muri hama dzangu mukadzi uri kumuda here zvemaintenance zvinoenda unokanzurwa on good condition zviri kufamba here mazvo wakabhadhara maintenance yacho saka uda kuti akanzure chiyo sotabhadhara kana sendi saka ufunga panapa hatifunge here panapa taura zvauri kuda manje handikuwesiterwa nguva panapa asekuru yayapo asekuru vake ngavauye panapa chipadze uya undinyepere nhasi wakutora kuti maintenance yapinda panyaya yemaintenance nyaya yako yomukadzi aiwa yapinda papi nyaya yemaintenance uri mukadzi wako yapa chipate yapa ipapa we want you to be famous aiwa anga aitokuregerera wozvangwasa kuzvitarisira uyu ndiani wako mwana muroora muri kumuda here ndoda kuti uve very clear upindire pane information yanezuro inyowani inoratidza kuti muroora ane munhu ari kufambidzana naye anofunga wairamba kutaura kumashure saka muroora akazosendera murume wake mameseji nemistake achida kuforwardira chikomba chake saka information yakabva yabuda kuti muroora nhabvisi dziri kuitika kuti achada murume ane munhu wake kutanga saka infact panenge pane mumwe wechitu saka information iyoyo nemasecrets achona information yacho yapachena evidence iripo ndo mamiriro akaita nyaya iwe wataura mazira ako sababa titi hanzi ndifosekedze mwana nezvaakatitaurira mari mwezi kuti ndozvaitika ndikonengera tingangona bati timasavhira ida tingadii but saka iwe uri kuti mirai ndifambe naye iwewe uri kuti kudii zvara nhasi ukuti mwana wako aiwa wataura wapa evidence ine basa inoratidza kuti mufana haasi kukwanisa kutora mukadzi because pane chikombo saka uri kuti chini undiwanipa evidence uri kuti mwana wangu anikwanisa kwa information yanezuro yakauya nyowani zvakutityise kunani kwatiri ndafara pane pamwe pokuti vanhu vanenge vachisekerera vachitanga vari kuda munhu ka pasingadi chisumuka akawa chako chigarako pasera chitaura zvinyaya yako uchikumuda here adhara munopinda munyaya musimo iwe mfana tarisa baba wako sumuka utarise baba wako mukadzi uri kumuda here taura ukatarisa uko dzimba idzi kaidzi varume munorasiswa nevanhu ava shamari unorasiswa usapinde nyaya dzevana ava enda kumba unoudza ifuri chipazi ndarege kupinda papi kunoku basa redu haisi nyaya yekutanga saka patenge chitendai kumba totozeti pane vanhu vari kukonzeresa mukadzi wako ane chikomba kasuri kumuda apera tochitangira mama anzi maakuita mupfurugwada toni message tikubva tangomubata asati westere nguva tine vamwe wekutonga foni yacho tipe message yemufoni ndoninakiza iyoyi yacho iyoyi chii chakakutadzisa iwe kunotora kozi meseji haizirere rinotora mukadzi mukadzi kana watumwa nedaro rinotora mukadzi wako waifana kutumwa netsoka dzako dzinotora mukadzi wako chii chakakutadzisa unotora mukadzi wako iyoyi
ndakamukumbira kuti andidzimisiro iwe aizi nyaya maintenance yapinda papihwa iwe chipadzi iwe nyarara pangachida information yako ndangoti ugare ipapo pangaida information yako wandibatsira kasi yakurasisa manje saka ukaramba uchitungamirira chinja kuti unozorasika wese aisi yako yakadaro pasina maconditions motsvaga magasara muchifambo ozochitaka kuchigadzisa zvokudzivisa zvoonekana kuyakufamba kwakadzima odzivisa mecheredzi ogara wanikobva muchanja kuti achitaura pafoni chikutaura zvekuya kumba akataura kuti ndaona kubasa akandipindura kazaniwangufana kutakwena mutambukadzi ndozvaufana kutamba wai ouya kubva fesi zvichifamba chengeta vana 1-1 naye sisi message yaenda kunani chira kugadzisa ikani ndindoni dzimba zacho idzi dzamuri kuda idzi pamusoro ichangamiri murume wangu yachindiramba paakandipa guku ini ndionere mumwe wandingangotanga kufambidza noona ibva paakandipawo guku repapo kati murume wangu paakazondudza kuti paakataura muna mudare kuti mukadzi wangu ndi kumuda munhu ndaisati ondamurapa bandachitoromudzira kumudza kuti achara nezvandinoti ndakudzokera murume wangu mama kapuwa gopuro here mama kapuwa gopuro murume nyangu ramba chindokudai muri kungotari kutaura chokwadi haasi akubudai pachena imi maane boyfriend kachimubudirai pachena bhozi nyaya iri simple pana patisa kukanganisa vanhu ava uyada mukadzi wake kasi mukadzi ari kuita mupfurukwa dakawa iwe uda murume wako iwe uda murume wako here hanzi ngazvipera mufana wangu kusunungurwa kuri izi kuno kumutaktiki wechese tinenge tinawo iwe ubudisa shereni rako iwe umupo panenge pane zvishandwa apa saka panenge pachinyangirano munhu anenge asingade kurumidza kubuda arimota anonoka kubuda anobhenefita but kwamambo kunongopedza zvese manje amai ichimutambidzaka munotomutaurira mapointi matatu amuri kumurambira baba wanindirikurambira zvakati toziva chiedzerai kasi musazosati ndane chikombawo ndo reason yamuri kumurambira ataurisai but apa pari triki manje tambirako ningirikini mapurisa toda kuti vanhu vadzidze wauya nani nababa wako toda kudzidzisai kuti muno muchiuri hatichide sevhai samoni mukomana wake iwewe tora shereni rako riisa apo chimboribatai titange tabata chikomba first toda kuti nyaya idzi dzipere vanhu vadzidze bhozi takaramba zvinhu zvichiitika tinoramba tine dambudziko batai chikomba varume iyi nyaya ngatimboichengetai ndizvozvo here mupei hakapa ama yake mupei shereni chipei vape vabereki vake hauzondarambwa unogara pasi wotaura zvakanaka warambwa chiendai kumba achinyanidzisai mwana wenyu kuita zvakanaka musaite madouble standards mauya kudarika kaamirire mudzoke kudare ozoita boyfriend yake handizvozvo kana mune zvamukashanda mese moita sei mugovana zvipamutemo woisa samoni rako handizvozvo mugovana zvipamutemo pari zvinhu hapana munhu anomuvha zvinhu message of what endai munogara kumba kana yapera muzodzoka